Muito boa noite. Como estão o telespectador? Eu, nesse momento, acabo de receber o senhor Paradzai Mesi, é um cantor zimbabueano. Está conosco em Moçambique. Nesse momento, eu acho que nós temos muito para ouvir dele e nos dizer o que está aqui. Quanto que vai nos dar novidades a sair a partir do Zimbábue. Senhor Paradzai Mesi, como está Magalini? Sim, Magalini. Baba Para, mukati taurire kuti inizva muri kuno kuMozambique donzvo kana kuti chinova icho chaita kuti muuye kuno inyaya yekutigadzira mavhidhiyo manyowani here sezvatiri kunzwa kana kuti pane zvimwe zvamafambira? Hongu mavhidhiyo manyowani tichibatanidza naizvozvo uyezve tinoda kuti tionewo nzvimbo dzacho kuti dzakanaka kuti tizokwanisa kuitawo mavhidhiyo tiri kuno kumaputo mushure mange tapedza kugadzira damba refu ratiri kugadzira racho. Okay. Baba Para, tine vanhu vakawanda vanokubvunza vanoda kuziva nenyaya vanoda kuziva kuti njerama yakamira sei ende album nyowani zviri kuya rini. Vanhu vakawanda nezvekubvunza, vanhu vakawanda nezvekutaura. Ndingada kuziva kuti matigadzirira chii zvino pave damba refu nguva rini? Damba refu tiri kutarisira 2023 unosvitsi takapedzisira kubudisa damba refu muna 2019. Tingati sisi tingati vateereri vanoda kuziva nezvekubapara kuti makutava nemaalbum mangani kusvika panhasi? Maalbums anosvikawo 18 ndikaita ra2023 rinenge rari 14. Mune here kana song imwe chete yamuchatigadzirira nechitutukezi kana kuitira kuti nhasi takatasa zuva ranhasi ndatraya kufamba nemi ndakona kufamba nemi zvakanaka nenyaya yekuti vanhu vakawanda vanokuzivai. Mune zvamukasa here panogadzirira vanhu vekuMozambique nenyaya dzemusic nekuti vanodoka zvinotaurwa nerurimi rwavo nechiputukezi, kuti mungavere neidea yekuti mungazowana kana kuti muite collab naye kuno kumaputo muito music inoita vanhu kana kuti mune idea nenyaya ipapo ndingati kuti nditinechifungidzo ndezvikuona ndinganyika but zvatingatoita ndezvekuti tingendaro totsvaga munhu anochigona tonyora neshona tozotranslata kuisa Portuguese because in Portuguese ndinganyipera tokudata pana chinombozikana. Muito obrigado, telespectador. Muito mais que estão em Moçambique, porque nós estamos live com o senhor Paradzai Mesi, que é o líder de Njerama Boys, que está na província de Maputo nesse momento e que está a fazer pesquisas para poder ver onde que vai tirar seus vídeos, onde que vai fazer seus novos trabalhos de início de 2023. Eu acho que a maioria que estão interessados e que quer apoiar e trabalhar e ajudar o senhor. E temos como comunicar, temos vários números, temos localização, e eu acho que a maioria conhece como pode ajudar. Ele está muito disponível e já está a começar a trabalhar muito mesmo, e ele está posto para poder fazer alguma coisa em Moçambique. E ele já falou muito de Moçambique e vai trabalhar com músicos moçambicanos. Eu acho que dentro de breve terá um encontro com alguns cantores moçambicanos
que está cá conosco. Nós achamos que, para mim, é um passo. É um passo. É um passo. Kuri kuno kwenu indaona kuti makuda pamakutosvika makutozosvika palevo yana John Chibadura vakanga vachizikanwa kuno zvakanyanya. Ndiri kuona kuti kwamuri kuenda uko zvachitoda kuti mutombotiverengawo kumashows akanyanya. Mune idea here kuti munogona kuuya kuzoita mashows kuno kumaputo? Ndo rimwe redonzo iroro. Kuuya kwataita nekuona kwandaita zvinoratidza kuti takauyawo tikambovawo zvitatu zvimashows tinogona kutambirwawo mune zvakanaka. Okay, tinotenda. Pane tingaite here vane mubvunzo yekuda kuziva kuti Baba Para vari kuzvifambisa sei kana kuti vari kuita sei, kusanganisira nekuti Baba Para munhu wevanhu, pasina imimi havakwanisi kufamba, pasina imimi havakwanisi kurarama. Tingati pane vane mubvunzo here, mungatiudza here kune vari kubvunza here kana kuti vana vasina maererano nenyaya maererano nezvaitwa naBaba Para muzuva ranhasi rekuve kumaputo kuti vatange kugadzirisa mimhanzi yavo nemavhidhios avo kuburikidza nekutora mifananidzo yavo vari mumaputo kuMozambique. Pane muteereri abvunza panapa ari kuti asi Baba Para vane munhu wavari kutoficha naye here kumaputo pari zvino, ari kuda kuziva. Sezvandambotaura kuti ndambobvunzwa kuti munokwanisa here kuzoridzira vanhu song yechiportuguese. Saka ndakati ndakawana munhu anokwanisa kuimba chiportuguese chete akuzoimba naye nekuti ndiye anenge achiziva inini ndichiita neshona kurava kuti taimba chiportuguese. Ndinofunga apindurika ipapo. Okay. Kune vamwe vari kuti Baba Para muri kuya rini kuSouth Africa, vari kuti vari kuCape Town. Okay, aiwa, izvo tiri munzira, tiri mugwara. Kunyanya ndoda kuti takaburitsa rimwe namba rekuita tifambe naro uyezve tetanyanyopusha apa tanguti ndiwanike kuno kumaputo nedonzo rekuti ndionawo zvangu kuti zvakamira sei kuno kumaputo, because first time yangu kusvika kuno kumaputo ndaisimboenda mwana Chimoyo Bera, but kuno kumaputo first time. Alright. Pane mumwe abvunza panapa ari kuti Baba Para mukanzi uyai muridze kuGermany, tinotarisira kuti munouya here, because pamwe muchati kuGermany kwakazara varungu chete. Aiwa, kana ndadaidzwa ndinouya, nokuti varungu vacho vanikura kuti kana ndadaidzwa vanenge vachida kamisi. Ingawane vamwe vanoenda kunoridza nyika dzevarungu vachitotamba zvinhu zvavasiri kunzwa kuti zvikurwa kuti. Pane abvunza anzi chikwata chenyu chakamira sei pari zvino? Chikwata changu chakakwana. Inini Para wacho, mwana wangu mukomana anoridza bass guitar anonzi Mesi. Mumwe mukomana anoridza rhythm kana lead anonzi Mesi. Mumwe munin'ina wangu anoita zvechanting kana kutamba zvese anonzi Mesi. Mufana anoridza madrums anonzi Nelson Matola. Koita mufana anotamba mumwe wacho anonzi America. Koita mufana anoridza futi imwe rhythm anonzi Kennedy Chadzo. Koita mufana futi anoridza imwe rhythm anonzi Tichaona. Ndangoti kana maise nemyaka. Kozoita manager wangu Andy Jusa. Chikwata chakamira chakadaro. Alright. Pane mumwe ari kubvunza anzi ko damba refu racho uri kunyatsouya rini? Ndofunga vateereri venyu vanonokerwa vari kuda kuziva kuti tingatange kutamba zvitsva rini. Apa tasarangoisa madomasi nemaonyeni netukari nemaspices, because zvinhu zvitori pamoto zviri kutokwacha izvozvo. Pana anzi zviri mudzimba naTete Priska vari kuti inini hangu handina mubvunzo, but ndinongoti rambai makadzvanya pamakatsika ipapo. Hanzi musadzokere kumashure, music yenyu vanoitirwa nayo.
Pane vamwe vari kubvunzawo hanzi alright, hanzi takaona posta renyu kukadoma musi wa24 naLeonard Shakata, hanzi zvakamira sei? ichokwadi ichocho tiriko musi wa24 kadoma ndoimba ndienda tobva kuno kumaputo. Because muchingokwira ndege haisi 1 hour here kusvika kuZimbabwe. 1 hour ikatora kure. Todzoka kwamuri mukoma Spencer. Indofunga baba nyaya dzemashows kwamuri dziri kukufambira sei? Muri kugara here? Muri makabatikana nebasa? Muri kukwanisa kuzvifambisa sei? Nekuti muri kugadzira, muri kuita mashows ndazve zvino kuti munoda kuenda kukadoma, ndikanzwa kuti munoda kuenda mune show futi kuHarare kubva Friday, Saturday, Sunday nemakabatikana nebasa. Munozokwanisa kuzvidivhaidha sei nekuita mavideos nezvakadaro mashows kana achikwandira chi? Izvi zvinofamba because kazhinji kana mashows noita maweekend. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Kana tisina Friday tichiita zvekurekoda album kana kugadzira mavideos. Then weekend tienda kubasa kusaka sadaro tinoti baba imimi zvisinei nekuridza magitari, mune here zvamunoita zvakasiyana nemagitari zvekuti kana musingaridzi magitari munoita izvo? Ndaisimbori makotoni kuzarabani kotoni mazwana ichagare saka patakungomirawo nemagitari. Ndimbokupai mubvunzo wabvunzwa nevateereri kunoko. Pane muteereri abvunza hanzi hatinyatsonzwisisa kuti baba Para history yavo vasati vatanga magitari yanga yakamira sei. Vane bhendi ravakamboridzawo here vari band member? Mene kuti mungapindure muteereri ipapo. Inini handina bhendi randakamboridza ndiri band member. Ndakangodzidzirawo magitari ndatanga kungoumbawo changu chikwata ndachitumidza zita rokuti Nderama Boys ndomatangirana paizvo. Alright, I think muteereri apindurika ipapo because kuda pamwe vanenge vachifunza kuti pamwe mune chikwata chamakambobata nacho. Saka pane mumwe abvunza ari kuti iye gone hanzi pane masongs anonzi zvipo ndezvaMwari, hanzi ndiro first album renyu here? Zvipo ndezvaMwari second album. Alright. Saka I think munogona kubva mawaudza kuti album renyu rekutanga rainzi kudi? Album rangu rekutanga rinonzi Zaro. Alright. Rinonyanya teerero zvakanyanya nevanhu. Asi pachena ndorakaita chituko nesendere chipiri. Alright. Kureva kuti zviri pachena ndiro rakazopinda muvanhu zvakanyanya. Alright. Todzoka kwamuri mukoma Spencer. Imati mune maalbum mangani ese? 13. Rakakunakidzai ramunoti iri ndo rakanyatsa kuti ndinzi baba Para vanhu vazive kuti kuna baba Para ndere? Munoziva zvinonetsa kutaurira vanhu inini kuti ndo rakandinakidza, vanhu ndo vanonakidzwa nemaalbum akaita. Ndozi inini ndikanakidzwa inini ndega hongu ndonakidzwa nezvandoridza zvese zvinondinakidza. Kuzongotiwa mamusarudzo dzavanoda kuti iyi ndo dzinotinakidza iyi zvazvo, asi iyi neiyi ndo inotinakidza. Imimi ndimunoziva makore amunoona kuti right takaita masales album yakati yakatengwa, yamungati album yakanditi yakakubatai yamunoti right iri ndo rakandiita kuti zvinhu zvangu nditi right Nderama Boys iri kuenda kumberi? Kuti maalbum dzangu ese kutangira pana zviri pachena airatidza picha ienda ichiedza kuzongotiwo zvakazoonekwa kuti mari dzedu dzakabva dzatadza kunyazoshanda, hazvina kuzooneka kuti zvinhu zvacho zviri kufamba nekuti kuda kuti mari unogona kuiwana asi isingazokushandira zvinhu zvainofanira kunge ichishanda. Hanzi namairuva pano, mairuva Nhiko, hanzi pane charura ndo rakanakidza, ava ndo rakavanakidzawa. Muteereri ari kudarowo. Ndofunga ndokurira pasi. Okay.
Tingakupedzere nenguva. Mabara, mune chamangada kusiyira here kuvateereri mafans chingava chitsva kwavari? Aiwa, ndovasiyira hangu ndongovati bedu ichana kuti masongs imwe yacho inonzi iyeyo hove ndiri kurwara here kana kuti mvura ndo yakabvondoka ndoimwe erumboro dzinenge dziripo pavo. Ipapo ndingakumbira kubvunza kuti munogona kutsanangurira vateereri venyu here sevanhu vakamirira uchi hwamune muchigadzira kuti muri kuedza kutsanangura kuti kudii kana muchiti hove ndo iri kurwara here kana kuti mvura ndo yakabvondoka? Ya, ndingangotsanangura muchidii munosingapedzi. Chinoitika ndechekuti makamboona zvinoita kana fish pond. Hove ungaiwana ichirwara here kunze kunge munhu aitoisa poison inomude kuti uone hove dzakafa. Asi tingazoti hove iri kurwara kana kuti mvura ndo inenge yakabvondoka. Saka zvinoitika zvinhu zvakadaro muupenyu. Alright, tazvibata. Pana mai Mikis Diaries vari kukumbira wanzi ndodawo kolabo nemi mukoma Mesi. Okay, aiwa tinozotaura. Alright. Saka kureva kuti mai Miki mukana wenyu uripo mukabatana namukoma Para. Ndofunga vanoda kubata mukoma Para namba dzavo munobatana namanager, namba dzamanager vanonzi Alfred Jusa 077 tongoti +263 77 69 56 169 2 +263 77 69 56 169. Ndofunga munoita mabookings zvese papo panhamba dzamanager idzodzo. Todzoka pane mumwe mubvunzo wekupedzisira wandichabvunzwa nemuteereri. Vari kuti hanzi pamashows ari kuteera tiri kutarisira kuzomboona here muchibata lead because hanzi pane kadhati kari palead renyu. Lead rinobatwa. Sorry, inobatwa lead. Tongoti changu ndichitira kuti vafana muno kuti vakugona kumaridza. Uzi Yemagitare acho ndingamatadza kumaridza ini ndakambomaridza. Saka kureva kuti ndinchita kuti izvozvi yatova pension yekuti dzimwe dzenguva ndisina kubata gitara vafana vachiridza asi vari kuridza nemo. Kureva kuti memuchipa vana venyu mukana. Alright. Okay. Asi ndinofunga kuti hamuna kupindura mubvunzo womuteereri. Muteereri ati tichakuona iwe tinotarisira tingakuonawo here makabata lead yavari kubvunza. Muchange muchibata here mashows akuteera kana kuti zvazvinoita ndezvekuti ndikabata lead 2 songs or 3 songs dzakasiyana na 1 song kana ivo vakatarira vachizoona vanoona kuti ndinoni kuona gitara asi kuti ndiridzirwe nevana. Ndofunga kuna vaimba vakawanda vasingatoridzwe magitara vasingatokuziva kuti rinoenda nekuti but hamene kuti vanhu vane kafungo kekuti pamwe kuti hanzi gitari renyu rine kadhati kana rakabatwa nemi. Hamene zvamakaitira vateereri venyu zvavakanzwa pagitari ramunoridza. Hanzi naHilary C Mafira kureva ndakafarira baba Para kuuya kwenyu mugemu mudhara inge ndichirwadziwa nekumbonyarara kwamainge maita ndokufarira isingaite. Muteereri ari kungofarirawo. Ndinofunga kuti baba Para musati mabva kuno kuMozambique munofanira kuve tasangana nevamwe vaimbi vanonofanira kuti muite kolabo navo. Varipo vari kukumbira saka isu tichaona kuti makwanisa kusangana navo kuitira kuti vateereri vamapa chitsvambe kuno kuMozambique vakwanise kunzwa zvamatigadzira 2023 tinotenda. Ndisingakanganwe vateereri tinotenda zvikuru kwazvo nekunge muchisangana vapara pane dzimwe nguva ivo vachikugadzirira izvitsva. Havasi kumira, havasi kurara, vari kugadzira kuti zviende mberi. Tinotenda.
Muito obrigado a todos que estão a acompanhar o nosso live. Estamos nesse momento a encerrar o nosso programa e continuarmos mais vezes com mais detalhes da próxima. Muito obrigado.